nyika yeZimbabwe yakaoma. Panapa ndizuro uno patainzwa VP Costa Nochwenga vachiramba zvezvigananda nezuro uno vachitaura nhau yekuti aiwa hatidi mabriefcase businessmen. Panguva ino mutungamiri wenyika yeZimbabwe abvobvunzwa equestion yauya ikakonzeresa kuti vanhu vataure zvavanoda. Ndisati ndapinda mashoko anouya achibvunzwa panapa nevakomana vanozviti the Zimbabwean Xhosa vanozikamwa vanoona kuti ndo maloyalist agenerary panguva inoi. Ndori subscribe like on the bell icon. Vanopinda zvavo vanyerere vauya achibvunza question vachiti why is Mnangagwa not vocal about corruption like Comrade Chwenga wesa question mark. This Zimbabwean Xhosa iri kubvunza iyi yamuri kuona iyi. Ngatipindewo macomments. Panapa tinoona vari kubuda nyora achiti how can he be vocal against himself? A kingdom that is divided against itself will not stand. It will most certainly fall. Ndomashoko anotoko nemwe mwanopinda vachiti he is the bishop of corruption. Vanopinda vachiti because he is the mastermind of corruption. Vanopinda vachiti he is the leader of corruption. Vanopinda vachiti he is the archbishop of corruption. Vanopinda vachiti because he is not in line of taking over, he is the outgoing. Chwenga knows he needs public sympathy, like what he did using Les Mugabe's emotions. It's politics. Mashoko emumwe. Vanopinda vachiti he is corruption. Vachiti the meaning of corruption is Mnangagwa. Vanopinda vachiti Mnangagwa is the corruption itself. Vachiti corruption is part of life and every natural. You just have to minimize it if you can. Vanopinda vachiti because he is useless and politically dead. Vanopinda vachiti are you that stupid? Vanopinda vachiti because is in the pockets of this criminal. Even Chief Justice is captured. Army generals also in the pockets of these criminals. Ndomashoko anobuda chitogwa nevanhu vachikomenda achitapabvunzwa mubvunzo wekubvunza why is it mutungamiri wenyika is not vocal about corruption. Why wakangonyarara but general ndoga vanongoonekwa vachingowawata vachiti the corruption is a security threat and the likes. Imi muchimbotiudzawo mafungiro enyu chipindawo comment section medu mafungiro enyu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.